Pamusoro pekutongwa kwamarudzi. Jesu unotaura pamusoro pamakwai nembudzi. Zvichinzi kubva kuna Mateo 25 verse 31. Mwanakomana womunhu paanouya nokubwinya kwake navatumwa vose, achagara pachigaro chake choushe mukubwinya kwokudenga. Ndudzi dzose dzichaunganidzwa pamberi pake. Achatsaura vanhu mumwe kubva kuno mumwe, somufudzi anotsaura makwai kubva kumbudzi. Achaisa makwai kurudyi rwake uye mbudzi kuruboshwe rwake. Ipapo mambo achati kuna avo vari kurudyi rwake, uyai, imi makaropafadzwa naBaba vangu, mutore nhaka yenyu, umambo hwamakagadzirirwa kubva pakusikwa kwenyika. Nokuti ndakanga ndine nzara, mukandipa chokudya; ndakanga ndine nyota, mukandipa chokunwa; ndakanga ndiri mweni, mukandipinza mumba; ndakanga ndisina zvokupfeka, mukandipfekedza; ndakanga ndichirwara, mukandipepa; ndakanga ndiri mutorongo, mukandishanyira. Ipapo vakarurama vachamupindura vachiti, Ishe, takakuonai riniko mune nzara tikakupai chokunwa? Takakuonai riniko muri mweni tikakupinzai mumba? Kana musina zvokupfeka tikakupfekedzai? Takakuonai riniko muchirwara kana muri mutorongo tikakushanyirai? Mambo achapindura achiti, ndinokuudzai chokwadi kuti chose chamakaitira mumwe wavaduku vehama dzangu idzi, makachiitira ini. Amen. Ipapo achati kuna avo vari kuruboshwe rwake, ibvai kwandiri, imi makatukwa mupinde mumoto usingadzimi, wakagadzirirwa dhiabhori navatumwa vake. Nokuti ndakanga ndine nzara, mukasandipa chokudya; ndakanga ndine nyota, mukasandipa chokunwa; ndakanga ndiri mweni, mukasandipinza mumba; ndakanga ndisina zvokupfeka, mukasandipfekedza; ndakanga ndichirwara uye ndiri mutorongo, mukasandishanyira. Naizvozvo vachapindura vachiti, Ishe, takakuonai riniko mune nzara, kana mune nyota, kana muri mweni, kana musina zvokupfeka, kana muchirwara, kana muri mutorongo tikasakubatsirai? Achapindura achiti, ndinokuudzai chokwadi kuti zvose zvamusina kuitira mumwe wavaduku ava, hamuna kuzviitira ini. Ipapo vachaenda mukurangwa kusingaperi, asi vakarurama vachipinda muupenyu husingaperi. Amen. Amen. Ndo manzwi atinoverenga achibva kubva pana Mateo 25 verse 31 kusvika paverse 46. Makatarira mubhaibheri rechishona rinenge richitaura pamusoro pei? Pamakwai nembudzi. Asi chiri kutaurwapo ndechekunzi kunzwa nokuita, kuteerera kwakanaka. Nokuti munhu unoda kudzidza ndiye anozvininipisa kuti adzidze paari kudzidzira, kubva kune waari kudzidzira. Amen. Mashoko akakosha apa hatichange tichitaura pamusoro pawo tinowana zvakaita sepana verse 45 achiti, achapindura achiti, ndinokuudzai chokwadi kuti zvose zvamusina kuitira mumwe wavaduku ava, hamuna kuzviitira ini. Tozviwanawo futi pana verse 40 zvichinzi, mambo achapindura achiti, ndinokuudzai chokwadi kuti chose chamakaitira mumwe wavaduku vehama dzangu idzi, makachiitira ini. Amen. Amen. Ndo patinenge tichitarisa ipapo, ndo patiri kuda kudzidzira. Ko zvinomboreveiko zvatiri kunzwa izvi? Makaenda pataverenga apa pamusoro pekutongwa kwamarudzi, tiri kunzwawo manzwi maviri ari kubudapo anoti hama nokuti vaduku ava. Pamanzwi aya panobuda zvakakosha zvinotibisa kubva pakurasika tichipinda pakuita zvakanaka. Ishe wedu Jesu Kristu anotiudza kuti idai vavengi venyu. Makaenda pana Mateo 5 wakare kubva pavhesi 43 kusvika pavhesi 48 zvinonzi tide vavengi vedu uyezve tivanamatire. Inzwi iri rokuti tivanamatire munoriwana pavhesi 44. Apa Ishe wedu Jesu ari kuti tive saMwari pachake, unonayisira mvura kuna vakarurama navasina kururama. Nyangwe zvakadaro, izvi kuda vavengi uku hazvireve kuti ihama, kungoti
iwe haufanirwe kunge une munhu waunovenga pachako, nokuti ruvengo nderwaMwari. Asi makambonzwawo Dhavhidhi achiti, ndinovenga avo vanokuvengai, ndinovenga nembengo huru ivavo vanokuvengai. Pane rimwe pisarema zvakare raanozvibvunza kuti, ko, handivenge vanokuvengai here Mwari? Dhavhidhi wakataura izvozvo uchireva vanhu vasingaite kuda kwaMwari, vanhu vanopesana nani naMwari. Asi isu tinoti ruvengo nderwaMwari. Zviri kunziwo zvakare, iwe haungazive achaponeswa naMwari neasingaponeswe. Zvida Mwari atoisa munhu iyeye panzira yako kuti umuponese. Mwari ari kuratidza zvaari kwauri. Wakamutaurira mashoko aMwari, waita basa raMwari, wava hama yaJesu, nomuduku kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo unenge wava chii? Somudzidzi kana muapostora. Zvino akaramba kukunzwa munhu iyeye aiswa panzira yako naMwari, iwe wochizunza guruva riri patsoka dzako, nokuti naiye waramba Ishe Jesu Kristu, waramba ruponeso. Mavhunze emoto achawira paari. Jesu Kristu ndiye mutongi nomurangi. Naizvozvo iwe ukasamuudza, wave mutongi nemurangi, uchitora chinzvimbo chisiri chako. Amen. Mwari anoti chiko pamusoro pemutongi? Makaenda kuna vaRoma 2 inoti, usazvidze nyasha dzaMwari, nokuti kuna Mwari newewo uri mutadzi. Usazvidze nyasha dzaMwari. Munozviona pana vaRoma 2 verse 1 to 5. vaRoma 2 verse 1 to 5 inoti, naizvozvo iwe unotonga mumwe munhu hauna pembedzo, nokuti pachinhu chipi nechipi chaunotonga mumwe nacho unozvipa mhosva iwe, nokuti iwe unotonga unoita zvinhu zvimwe chetezvo. Zvino tinoziva kuti kutonga kwaMwari ndokwezvokwadi kuna vanoita zvinhu zvakadai. Saka kana iwe munhuwo zvake uchitonga vamwe asi uchiita zvinhu zvimwe chetezvo, unofunga kuti ungapukunyuka kutonga kwaMwari here? Kana kuti unozvidza pfuma younyoro hwake, mwoyo munyoro wake nomwoyo murefu wake, usingazive kuti unyoro hwaMwari hunokuisa pakutendeuka? Asi nokuda kwoukukutu hwako uye nomwoyo wako usingade kutendeuka, uri kuzviunganidzira kutsamwa pazuva rokutsamwa kwaMwari, pacharatidzwa kutonga kwake kwakarurama. Amen. Amen. Zvino kana tichiti mudzidzi mumwe wavaduku kuna Ishe wedu Jesu Kristu, ngatiteerere mumwe wavaduku zvakare, Jakobho, pana Jakobho 4 verse 11 to 12, kuti inoti kudii. Amen. Jakobho 4 verse 11 kusvika pana 12 inoti, hama dzangu musarevana. Ani naani anoreva hama yake kana kumutonga anotaura achirwa nomurayiro uye achiutonga. Kana uchitonga murayiro, iwe hauzi kuuchengeta, asi ugere uchitonga uri pauri. Panongova nomupi womurayiro nomutongi mumwe chete, iye anokwanisa kuponesa kana kuparadza. Asi iwe ndiwe aniko kuti utonge muvakidzani wako? Amen. Amen. Ngatiregerei kuvasa vatongi vasina maturo. Tinenge tava vadadi. Hatisi kutonga munhu, asi Ishe wakatituma, nekuti Mwari ndiye anopa murayiro. Zvino kana taakupesana nemurayiro iwowo, taakutonga iye watipa murayiro.
Asi nyange zvakadaro izvi, pane mamwe mavhesi anopikisana nenyaya yekutonga iyi. Nyaya iri pana 2 Makoronike 19, chapter 19, verse 1-3. Mwari anoti kuna Jehoshafati, mungabatsire here vanhu vakaipa uye mugoda avo vanovenga Jehovha? Naizvozvo kutsamwa kwaJehovha kwava pamusoro penyu. Mwari anotaura izvi kuna Jehoshafati mambo waJudha paakatuma nhume yake kana kuti muranda wake muoni Jehu. Anoudza Jehoshafati mambo waJudha paakadzoka kunobatsira mambo Ahabhi weIsraeri. Pahondo iyaya vakaita neRamoti Gireadhi vachirwa navaAmoni. Ahabhi paakati, haungaende neni here kunorwisa Ramoti Gireadhi, nekuti unoziva here kuti Ramoti Gireadhi nderedu? Ndiyo hondo yakazourayawo Ahabhi. Saka muoni Jehu akaenda kunomuona adzoka kubva kuhondo iyoyo. Yaangadai Jehoshafati akafawo pahondo imwe cheteyo. Amen. Izvi hazvirevi kuti manzwi aya anopesana akataurwa naIshe Jesu Kristu pana Mateo 5. Nekuti Jehoshafati wakanga abatsira Ahabhi, wakanga wakapesana neinzwi raMwari. Inzwi raMwari rakataurwa naaniko? Nomuprofita Makaya. Mwari wakatumidzira muprofita Makaya kwaari, iye akasamuteerera, akateerera vaprofita vakanga vane inzwi romweya wakaipa rakanga riri mavari. Naizvozvo Jehoshafati wakapesana naMwari pachinhu ichi, uye Jehoshafati waifambidzana naAhabhi zvakanyanya. Imba yaJehoshafati yaifambidzana nekurodzana neimba yaAhabhi, zvakanga zvisingatenderwe naMwari, uyezve hazvitenderwi nyangwe nepachikristu chenyu. Nokuti hamufanirwe kuita sei? Kuiswa pajoko rimwe chete navakaipa. Hamufanirwe kudyidzana nekufambidzana nemunhu anovenga Mwari, asi kumubatsira ava nenyota ungamubatsirira. Zvino ticharamba tichiendera mberi tichanzwa kuti kubatsira uku kwakaita sei. Asi kuponesa munhu wakaipa ndiko kunodiwa naIshe Jesu Kristu. Ndizvozvo zvaari kureva pana Mateo 25 pamusoro penyota, pakuva mueni kana mupfuuri, kana wakashama, kana unorwara, kana uri mutorongo. Zvikanzi vanhu ava vaitire zvakanaka pana Mateo 25. Amen. Zvinhu izvi zvinomirira manzwi oruponiso ahungataure navanhu vari panguva yakadai. Asi pane zvimwewo zvaanoreva. Haasi kutaura pamusoro pavakaipa, ari kutaura pamusoro vanoita sei? Vaduku. Kana tadzokera pana vaduku, tadzokera pana vadzidzi vaIshe Jesu Kristu. Muri kuzvinzwa here? Zvedza ndirambe ndichiendera mberi ndichitaura. Tati isu izvi zvinoreva manzwi oruponeso ahungataura pana Mateo 5 pamusoro pekuda vavengi. Manzwi eruponeso zvinoreva kuti iwe watora chinzvimbo chavadzidzi, watora chinzvimbo chaIshe wedu Jesu Kristu kuti uparidze evhangeri. Ndokuda vavengi ikoko. Hakuna kumwe kuda vavengi kuri kunze kwei. Ungamupa zvako mvura kana ane nyota chaiyo, kana kuti ane nzara yekuti ari kuda sadza chairo. Haruzi rudo irworwo ruri kutaurwa. Ngatichienda pakuti hama nemudiki ndezvipi. Zvino hama nemudiki vari kurehwa ava ndevapi?
Hama yaJesu inowanikwa pana Mateu 12 verse 46 to 50. Zvichinzi kudiko? Amen. Hama yaJesu inotaurwa pana Mateu 12 verse 46 kusvika pana 50. Iye Jesu pachake achiti, Jesu paakanga achiri kutaura kuvanhu vazhinji, mai vake navanun'una vake vakamira panze vachida kutaura naye. Mumwe akati kwaari, mai venyu navanun'una venyu vamire panze vari kuda kutaura nemi. Akamupindura akati, ko, mai vangu ndiani? Navanun'una vangu ndivanani? Achinongedzera vadzidzi vake akati, ava ndivo mai vangu navanun'una vangu. Nokuti ani naani anoita kuda kwababa vangu vari kudenga ndiye munun'una wangu nehanzvadzi yangu namai vangu. Amen. Zvikanzi chii? Ndidzo hama dzaishe wedu Jesu Kristu. Ko, vaduku ndevapi? Vaduku vanowanikwa pana Johane 13 verse 33 to 35. Ichiti kudiko? Ko, vaduku ndevapiko? Tichati zvakare tinovawana pana Johane 13 verse 33 kusvika pa35, patinonzwa mashoko aya achibuda, Ishe wedu Jesu Kristu achiti, vana vangu, ndichava nemi kwechinguva chiduku chete. Muchanditsvaka, uye sezvandaudza vaJudha saizvozvo ndinokuudzai zvino kuti kwandinoenda imi hamugone kuuyako. Ndinokupai murayiro mutsva wokuti dananai. Sezvo ndakakudai, saizvozvo munofanira kudanana. Nokuda kwaizvozvo vanhu vose vachaziva kuti muri vadzidzi vangu kana mune rudo pakati penyu. Amen. Amen. Vana ndivo vadzidzi, ndivo vaduku vanorehwa, kwete munhu anongozvitiwo muKristu hake. Mukuzvizwa? Matosiyana ipapapo. Ungazviti muKristu asi unokwanisa kunge watova mbudzi, nekuti hausi kuita zvakarayirwa nani? Naishe wedu Jesu Kristu, zvekuponesa, zvekuparidza. Mukuzvizwa? Isu tinoziva kuti vana ndivo vakatiwirira, ndivo vanoteerera sevana vaduku. Izvi mungazviwana pana Mateu 19 verse 14. Amen. Inotaura ichiti, regai vaduku vauye kwandiri, musavarambise. Muri kuona zvazvakaita zvakafanana, kuti mudiku ndiye ari kurehwa apa, mwana mudikika, vaya vatingatoti vacheche vari kukura, zvikanzi kuti vaite sei? Vazive Mwari, vazive Ishe wedu Jesu Kristu. Amen. Ndiye muduku. Saka iwe unofanira kutoenda unodzidzawo somuduku kuti ugovawo semwana kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Kana wava samwana, wadzidza, wakubuda, kunoita basa rekuita sei? Rokuparidza kuna vasingamuzive, rekuparidza kuna vasingateerere, nokuvaunzawo kuna Ishe wedu Jesu Kristu kana vatendeuka, vagodzidzawo savana. Kuna Marko 10 verse 15 inotaura kuti asingagamuchire umambo hwekudenga sevana haangapinde muumambo hwekudenga. Ndikuzvizwa? Zvikanzi takafanirwa kugamuchira umambo hwekudenga sevana ava vaduku vanoteerera chawamuudza ndio chaanobva aita. Ndosaka Ishe wedu Jesu Kristu achiti pana Luka 6 verse 46, sei muchindidaidza kuti Ishe, musingaite zvandinotaura? Amen. Hama dzadiwa,
ibvai maziva kuti kungopawo zvako hembe kune mumwe munhu anotambura, kana kungopawo sadza kune munhu ane nzara, kana kungopawo mvura kune munhu ane nyota, kana kunoona vasungwa vari muturongo, kana kushanyira vanorwara, hazvina kukwana pamberi paMwari. Handisi kuti regedzai kuzviita, asi kana maenda ikoko zivai shoko ramunofanirwa kutaura, nyangwe kune vaya vamunoti vaKristu, nokuti hakuna munhu asingatadze. Muri kuzvinzwa? Kuti ugova gwayana, kuita semudzidzi waIshe wedu Jesu Kristu akadzidzazve zvoumambo hwokudenga. Kana woenda ikoko wowedzera namashoko eevhangeri anoita kuti vanhu vatendekire kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Amen and amen. Naizvozvo kupedzisa, hama dzangu, ndinoenda kuna 2 vaKorinde chapter 4 chapter yeina kubva pavhesi 7. Ndikatengera pavhesi 7. Okay, ndikatangire zvangu pavhesi 18. Zvichinzi kwakanyorwa kuchinzi, ndakatenda naizvozvo ndikataura. Amen. Zvekunzi, hama, musatye kutaura shoko reevhangeri kune dzimwe hama dzenyu maKristu. Zvikanzi muKristu usatye kutaura shoko reevhangeri kune vasati vomuziva, vasati votendeuka. Amen. Inzwai kuti Pauro anoti chii pana 2 vaKorinde chapter 4 verse 13 zvichienderera mberi zvida kusvika kwokupedzisira. Zvikanzi kwakanyorwa kuchinzi, ndakatenda naizvozvo ndakataura. Nomweya mumwe chete iwoyo wokutenda takatendawo, uye naizvozvo tinotaura. Amen. Nokuti tinoziva kuti iye akamutsa Ishe wedu Jesu kubva kuvakafa achazotimutsawo pamwe chete naJesu, uye agotisvitsa pamberi pake pamwe chete nemi. Amen. Sei? Semakwayana tikutarira kumutswa samakwayana, tigoiswa kurudyi pamwe chete navamwe vakatitangira, neivavo vachauya mumashure medu. Amen. Verse 15. Izvi zvose zvinoitwa nokuda kwenyu, kuitira kuti nyasha dziri kusvikira vanhu vazhinji dziwanze kuonga kuti Mwari akudzwe. Naizvozvo hatiore mwoyo, kunyange zvazvo kunze tichiparara. Amen. Usatye kuzvidzwa, usatye kutukwa, usatye kunyadzwa. Ndo pandati paye zunza guruva riri mumakumbo mako, iwe uenda, asi wataura zvauri kuda kutaura. Yatipedzise verse 16. Asi mukati tiri kuvandudzwa zuva nezuva. Amen. Zvikanzi iwewe hausi kungoitira favor kune munhu wauri kutaurira iye, ari kukuzvidza uyo asingade Mwari kana mumwe womuKristu. Zvikanzi iwe mauri, Mwari ari kutoshandawo basa rake mauri, iwe uchitaura kudaro, uchiparidza kudaro, uchiita sani? SaIshe wedu Jesu Kristu. Nokuti chiedza chedu nokutambudzika kwedu kwechinguva chiduku zviri kutiitira kubwinya kusingaperi. Amen. Kukuru kupfuura zvose. Naizvozvo hatitarisi zvinoonekwa, asi zvisingaonekwi, nokuti zvinoonekwa zvinopfuura, asi zvisingaonekwi zvinogara nokusingaperi. Amen. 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 Namashoko iwawo ndinoti, hama vadiwa, chisarai muve nezoro rakanaka nesvondo rebasa rakanaka rinotevera. Bye bye.